Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Ndisatapinda munyaya nayo zvamanje manje inyaya yarwadza, inyaya yavhundutsa vanhu vakawanda, inyaya iri kukonzeresa mutauro wakawanda futi. Ndoda ngoti kana une business raunaro uchida kuti tikushambadzire ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya dzaunadzo dzauda kuti tifambira nditika ndibate mavideos zvese ndite sei ndibate even feedback zvese munokanda ipapo handiti. So without wasting much of your time, nyaya ndanayo zvamanje manje inyaya yakaitika kuHopley, kunova iko kwakawanikwa vana 4 vakafa handiti. So we just want to take a closer look and then toona kuti chii chakakonzera kuti vana ava vafe uyezve vanhu vari kuti chii nekufa kwakaita vana ava handiti, nekuti ndiri kuona kunge pane kunongedzerana kwezvigunwe kuti aiwa uyu akashandisa vana kuromba zvakadai. Saka ndoda kuti tisatambisa nguva tijambire muvidhio iri tinzwe kuti vanhu vari kuti chii tichiita sei tichionesana. Tinongoto nematambudziko kune avo vakaita sei vakafirwa ende Mwari ngaangoita sei angowanyaradza nditi. So without wasting much of your time, ngatipinde muvidhio tinzwe kuti aufa. Ini ndinogara kuWhite House. Ndakafonerwa tatorara manheru. Sambuya vemunhu kanzi kunoku vana vashaikwa. Chatanga kushaikwa kwevana. Vana vakatsvakwa. Kutaura vandi gogo mbuya vemuzukuru wano muzukuru akaita sei akashaikwawo akazwanikwa akafa. So she is telling a side of the story. Ngatere tinzwa kufa. Chitsvakwa. Vazoonekwa kuma-8. Vaonekwa kuma-8 vakabudisiwa nemuridzi wepamba pemota ipapo. Akati havasiwo here vana vanga vachitsvakwa. Baba ava vanonzi ini ndandisipo ndikupupura zvandakaudziwa. Baba ava vakabudisa vana vose vari 4 mumota, vasikana 2 vakomana 2. Baba ava vanonzi vakabudisa vana ava vega vose vari 4. Akatotanga kutodona muzukuru wangu. Ini chiri kuda kundinetsa ndechekuti muzukuru wangu unonzi akakuzvuka izvi. Akakuzvuka akakuvara mheno muzara mukachinja kala, muromo muri kuonekwa furo. Nangu nemadzidziro andakaita pamwe kuda udofu. Kusafoketa. Andionesa kuti kungasvura mwana ganda. Ndionesa kuti kungopera simba kwemwana kusvika angofa. Ini chandoziva ndechekuti kana paita dambudziko rakaita seiroro unodana vavakidzani nemupurisa. Mwana kana atofa handichakwanisi kumubata. Ndakusiyira varidzi kuchionekwa kuti wafa nei uye zvaita sei. Baba ava vari kunzi vakaswera. Muri ngozvinzwa zviri kutaurwa nagogo handitika. So zviri kunzi zvakaitika apa ndezvekuti vana vashaikwa kudaro vakaita the whole day vasipo. Then murume uyu akazovawana uyu ari kunzi akavawana vari mumotikari vadonzera panze. Saka zviri kunzi nagogo the moment yakaona kuti vanhu ava vatofa angadai kana kuti angadai asina kutozombovabata, kana kuti dai akabata one achitraya kumudisa panze akaona mwacho vakatofa akamba angosiya zvakadaro kuitira mapurisa kana akuzouya kuita ma-investigations angada kuona ma-fingerprints kuona kuti zvakafamba sei zviri kufamba sei. Saka ndonya iri kutaurwa nani? Iri kutaurwa nagogo ava, meaning to say kuti gogo maonero avo nemafungiro avo vari kuti suspect kuti aiwa pane foul play yakaita sei yakaitika. Pamba ndonya kuzoburisa vana. Ndo zviri kuda kundinetsa, kuda kundivhiringidza kuti pamamai ose aya ari 4 vose vakabatigwa nechadzimira chekuti pakashaikwa chero munhu 1 akakurumidza kupatika kuti vana vari kupi. Uye pamba apa vana mai vakasvika vachibvunza mwana vakanzi hatina kuvaona. Vana vaive vana ndo matauriro avanoita kuti takasvika tichibvunza mwana vakati hatina kudi. Hatina kuvaona. Kuma 8 ndo pakazotaurwa nyaya yekuti
Vana ava vabudiswa panze vose vafa. Pane mubvunzo wangu sambuya vemwana ndepekuti ndikupa baba vave pamota mhosva kuti chekutanga dei vasina kubudisa vana. Ndi matauro achona avakatoita haasi kugadzire ngoti havasivo here vana vari kutsvakwa. Matauro achona ina anondibata. Havasivo here vana vari kutsvaga. Ini wangu muzukuru akadonha kujatika pasi ndandisipo but ndo zviri kupupura vanhu. Havasivo here vana vangu vachitsvakwa. Mwana akajatika pasi vakabudisa one by one kusvika vana vose vadini vapera. Saka inini sambuya mwana ndiri kuti mwana wangu ka unenge akachekerezwa ende pakutobudisa munhu atofaka pane kakutotsipika ipapo kekutoti hapana kumuka kwaunoita chero ukafamba chero ukadii nekuti kana pane zvinenge zvaitika iwe ndiwo unobata futi munhu uya afa. Ina hapasi kundijekera. Ndiri kukakama sambuya vemwana, ndiri kurwadziwa kuti ndakashandira munhu. Ndiri kukakama zvakanyanyisa nekuti kana pane zvinenge zvaitika kana munhu akabata hapana chaitika. Ini ndiri kubatikana sambuya vemwana, ndinorwadziwa zvakanyanyisa. Right, ndofunga mangonzwa gogo achita sei vachitaura maonero avo nemafungiro avo kuti zvakaitika zvakaita sei zvakafamba sei handitika. Kwaiwo mapurisa ari kumboti chii handiti panyaya iyi handiti. Mapurisa iwo ari kutaura achiti vana vakasafoketa vakashaya mweya wekufema wakaita sei wakakwana ndo wakakonzera kuti vana vaite sei vazofa. But gogo ane maquestions avanawo kuti ko mwana akazosvuka sei chi mumaoko umo. Havasi kufara gogo nechi nenyaya iyi handitika. So paripoti yabudiswa nemapurisa handitika anonzi Constable Ponyati vataura iwo vachitaura kuti aiwa vana vakashaya mweya wekufema wakaita sei wakakwana. But gogo vane maonero avo ari kuti muzukuru wangu akaita sei akachekerezwa. Saka rekatinzwe uyo akawana vana vacho vari mumota kuti zvakambonyatsoita sei zvakafamba sei handitika. Asipo unoswera kuti mumasango medu mabasa uko. So nezuro ndadzoka kubva kubasa around 7 manheru PM. Ndakasvika pamba ati bhera ndidese ndichandijoni kuti zoro ro ndimboenda kunika mukamushando kwangu kandinoita kukashopu kwangu. Saka time ndaliti nditese ndidye ndibva ndafonerwa nevanhu zvanzi anochi inakomana uya vanhu vanoshanda kukabhawa kwangu. Saka ndijona tarika seri kudzima-dzima. Ndinatari kudzima-dzima. Chiregai ina uye oil bhozi yenatari rata se rakupera oil ndakatocheka ndizvo ndikazviona kuti yenatari asina chi arina oil. Chiregai ndigodzera neoil irimo chi mumota. Mona. Ndichibva ndabvunza vana kuti mama vari kupi zvikanzi mama vaita sei vaenda kutsvaga vana pane vana anzi Anisha nevamwe vaita sei havasi kuwanika kubva masikati. Havasi kuwanika chii chaitika vanga vachipotamba mhino vanhu vafamba sei vana vama 3 years pane vana ne4 years. So ndibva ndakati rega nditore oil ndinosira vanhu oil ndozodzoka ndita sei ndozorora. Saka kunoti ndakanovhura motikari yangu ine madhoo 3 andakakiya. Then 1 ndirandoshandisa bhozi key yakarasikawo yanga iri kugaraji bhozi yakafa computer box. So yafa computer box ngati ndichazoiservice ndikazotenga chicomputer box yanga yakafa computer box negearbox. Saka gearbox ndakabva ndazotenga nemainjectors ndakatenga mainjectors acho tikati ndichazotenga chicomputer box. Saka yanga iri paroundabout apo ndikazobvisa po ndabva ndaisa pamba mana pabva yabiwa 1 vhiri. Ndakazongoti ndingoibvisa mavhiri ese nditese ndimachengete bhozi anogona kuti kupera nematsotsi nanga ndaibvisa. Saka anenge rine 1 door. Saka unozongotisisa mwaniswere pamba uzive zvinoswera zvichiita vana pamba. Saka mini wangu mwana wavo anogona vaiswera vachiita sei vachipinda imomo vachivhurawo pamwe unenge une tumwe tukuru tunonzwa kuti dhoo rinovhurwa so rinodai handimona. Saka nezuro vana vakapinda ende vanga vari 4. Kupinda kwavo kaita vana ende vanhu panapa vese kuti hapana kana hwana akamboona kuti pamota mapinda chi mapinda vana ufuti dhoo ranga ritori closed rakavhara. So ininiwo ndakuti chirega nditore oil yeye ndidatisi ndiende nayo kumusoro kugenerator. Pandakanovhura dhoo ndichingopinza roko kuti bhozi ini pairi ndizoti inenge iri pachena pasiri pesiti.
Pana kanopinza rokweda nobata paservisiti pana kanobata nedzi chandabata chii kuti akafunga kuti nyoka chichandabata ichi kuti ndakabata gumbo chichandabata ndamana anobvisa foni nana anobadza tochi ndakavhura kuda nana anechi kuti ndakatovhunduka nana anojamba nanasi ndabva ndaya kusaidi nana anovhura nana anotarisa ndiri pasaidi danoni chii ndokuti kuzoitori gumbo ini ndakutowedzera tese kuvhenika ndipana vana vanga vakatorara varipo 4 vari kupassenger city kuno kuri kumashuro patinoisa makumbo takagara paya ndopavanga vava 2 vanga vari pasi 2 vari pamusoro vakarara vaita sei vakadaro tenda vanhu vanomhanya kuita sei kwazhuwa nchitifunga pamwe vanachi vapenyu ndabva ndashauta kumati naimi mukuti mama vaenda kutsvaga vana vari kunzi vana vashaika havasiriwo here vari kutobvisa mumotikari umu mwana wanga ari mumota umu ufu ichi nditozitafatatoona kuti pachistori chakana hwana ari kufira then kwakutozo ndo mafambiro akaita Chii akaita nyaya iyi ende mangonzwa mukomana achitaura futi Chii side rake renyaya kuti ndo zvakaitika. Vanhu vane maonero akasiyana, vanhu vane mafungiro akaita sei akasiyana, but chinhu chaifanira kuitawo semunhu aona vana vakafa vakashayikwa, vanga vachishayikwa, handiti waingodedzerawo kana next door kana hani then mozotanga kuda kutsvaga kubatsira vana, because the moment yawaita temper necrime scene nyange usiriwo zvako usina mhosva vanhu vanotanga kufungira zvinhu zvakaita sei zvakasiyana siyana. Yetu unenge une tumabhizinesi twaunenge uchiita munharaunda vanenge vati achekeresa Chii achekeresa vana. So ndo nyaya yanga ndangoya nayo kuti ndingokuratidzai. Polisi werutaura kuti vana vakasufocata, the temperature was above 29 degrees, saka mama kunyanyopisa vakatadza kunyasofema. Gogo vari kutaurawo ivo kuti vanhu vakaita sei vana vakachekereswa. Saka let me know what you think in comment section. Ngatisatukanai handitika tiri pakuchema tongotaurawo nemashoko akanaka nemashoko ekuita sei ekunyaradzana handitika. So kana une business raunaro uchida kushambadzirwa, namba dzangu ndidzo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire ndibate futi pasame number idzodzo handitika. So as for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scene, ndokuti is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.